zvedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makaitawo zvekuviga chitupa changu. Inini ndiri munhu akakura achichengetwa naamai inini nabamunini. Amai vangu vainge vakarambana nababa vangu pandainge ndichiri mudiki, saka ndaingonzwa zvichinzi amai vangu pavainge vakazoenda vakanowanikwa somewhere, hanzi ikoko kwavainge vakawanikwa vainge vasina kutaura chokwadi kuti vaiva neumwe mwana inini. Saka pandakazoendeswa ikoko, amai vangu hanzi vakabva vasvika vakandiramba vachiti inini ndainge ndisiri mwana wavo, ndokubva vazondidzosa kumusha. Pandakazodzoswa kumusha, hama dzaamai dzakazoshaya kuti ndingachengetwa nani, ndo pandakazotorwa. Ndipo pandakazotorwa ndikazotanga kugara naamai inini, but ndinongofungidzira kuti ndiri munhu ainge angori nemunyama kubva ndichiri mudiki, because ndichikura ndaingoudzwa kuti pacho pandakamboendeswa uko kwainge kwakawanikwa amai vangu, hanzi amai vangu vainge vakatombozama kuti vange vachindinyima chekudya vachiitira kuti ndife kana kuziya nenzara. Hanzi avo vainge vari vavakidzani vaamai vangu panguva yacho, hanzi ndo vakazoudza hama dzaamai vangu kuti kunoku kana mukasauya mwana wenyu anenge ari kuda kuuraya mwana wake nenzara. Nekuti kunyangwe ndiri mudiki kudaro, hanzi ndaingofamba neraini rose ndichingokwata ndichitsvakawo chekudya. Saka ndakazouya ndikatorwa nanasekuru naamai nini avo vandakazotanga kugara navo. Ivo amai nini vaiva nemwoyo wainge wakanaka, but bamunini ndo vaiita kunge vainge vasingafari nekugara kwandainge ndakaita pamba pavo. Ndakakura ndichirarama upenyu hwairwadza. Ndakatanga kuziva kushanda mabasa anorema kubva ndichiri mudiki. Kunyangwe chikoro chaicho ndo zvakazondiafekta, nekuti ndaiti ndikatanga ndashandiswa mabasa ainge achirema, ndo pandaizonzi chienda kuchikoro. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuzotosvika pagedhi rechikoro dzinenge dzatova kana kuma10 am kana kuti kuma11 am. Saka nguva zhinji nekuda kwekuti ndaitya kuzorohwa nematicha vachibvunza kuti sei wanonoka kuya kuchikoro, ndaizongoenda ndonogara zvangu musango. Saka kubva ndichikura ndaingorarama upenyu hwekutamburira. Amai vangu pavainge vachiri vapenyu zvainge zviri nani, nekuti vaimbopotawo vachitumidzira. Asi amai vaiti kana vakatumidzira hembe chingava chiri chikafu, vana vose vepamusha ndo vaitanga vagoverwa hembe idzodzo dzinenge dzatumidzirwa naamai vangu. Then hembe dziya dzinenge dzakambotumidzirwa before naamai vangu dzikapiwa vamwe vana, ndo dzandaizopiwa pacho panenge patumira amai vangu. Saka ndainge ndingori munhu wekuti ndaingogara ndakangopfeka hembe dzakabvaruka. Kunyangwe kuzvisonera hembe ndakadzidzira kusona ndichitori mwana mudiki. Amai vangu pavakazoshaika ndo pandakazotanga kunyanya kutambudzwa nabamunini. Ivowo bamunini ndo pavakazotanga kutondipindira mumba mandainge ndichirara vachindiita mudzimai. Ivo bamunini vakatanga kundibata chibharo pandainge ndava mugrade 5. Zvakaitika musi iwowo ndezvekuti ndainge ndaenda kunofudza mombe, ndokubva ndanonoka kudzoka nekuda kwekuti dzimwe mombe dzainge dzarasika. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichitsvaka mombe dzacho dzainge dzarasika, asi ndikadzishaya. Ndokubva ndangoti regai ndingodzokera kumba. Asi ndichidzoka kumba, rodhi yese ndainge ndichingochema, nekuti ndaiziva kuti kana ndikangoita mistake bamunini ndo vaitanga kundirova. Amai nini kashoma pavaindirova, asi ivo bamunini ndo vainyanyisa kundirova. Ndakati ndichisvika pamba ndokubva ndaona kuti bamunini vainge vakatomira padanga. Ndokubva vandibvunza kuti sei wanonoka kuuya nemombe kumba. Ndikabva ndavaudza kuti bamunini pane dzimwe mombe dzarasika, ndambozama kuti ndinge ndichidzitsvaga, asi nhasi kwacho kwatanga tichifudzira sango racho handinyatsokuriziva zvakanaka. Musi iwowo ndaitofungidzira kuti bamunini nhasi vanotondirova chete sezvavainge vachingogara vachiita mazuva ose, nekuti vaiti kana ndikangoita mistake vaibva vatonotena shamu vobva vatanga kundirova. But musi iwowo vakangoita rafu chete, ndokubva vandipa tochi yavo vakati enda unotsvaka mombe idzodzo dzarasika. Nhasi kana ukasawana mombe idzodzo pano hauparari, kana sadza hauridyi. Saka ndakabva ndangosiya bamunini vangu vachivharira dzimwe mombe mudanga idzo dzandainge ndauya nadzo, ndokubva ndadzokera kwatainge tichifudzira mombe. But ndakati ndichifamba ndaiona kuti kumashure kwangu kwaiva nemunhu aiita achinditevera, asi munhu uyu aiti kana ndikafamba iyewo aibva atanga kufamba. Ndikaita sekunge ndinenge ndamira, munhu uya ndaibva ndaona kuti pane munhu awanda nemuti, but
ndakangoramba ndichingofamba, asi ndainge ndichingotya kuti ko kana munhu uyu achida kuzondiuraya ndichazoita sei. But ndakangozvipa zvivindi ndokuramba ndichingofamba. Ndakati ndava mune kamwe kasango ndo pandakazongoona umwe munhu ainge angondibata. Munhu iyeye akangoita zvekundidzipa ndokubva andiwisira pasi. Kunyange zvangu munhu uyu ndisina kukwanisa kumuona, but nezvose zvandakazokura ndichiitwa nabamunini vangu, ndinofungidzira kuti kunyange musi iwowo bamunini vangu ndo vainge vakanditevera vakabva vazondibata chibharo, nekuti munhu iyeye paakandiwisidzira pasi akabva aisa banga pahuro pangu akati, kana ukangotaura, kana ukangoudza ani chete ndinokuvhiya chete, ndichakuvhiya sehuku. Ende munhu iyeye kamutauriro kake kaainge achiita aitaura neizwi rainge rakafanana nabamunini vangu. Munhu iyeye akati apedza kundibata chibharo ndokubva asimuka akatiza achipinda musango. Iniwo ndakabva ndasimuka paya, nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki handina kukwanisa kunzwisisa kuti kutadza kufamba kwandainge ndichiita yaiva nhau yekuti munhu uyu paakarara neni ainge andikuvadza kuzasi kwangu zvose nekundibvisa umhandara hwangu. Ndakatambura kufamba ndichidzokera kumba nekuti ndakaona kuti ndainge ndava kusagona kunyatsokufamba. Ndaingofungidzirawo kuti munhu uyu paandiwisidzira pasi ndo zvainge zvakonzeresa kuti ndikuvare nditadze kunyatsokufamba zvakanaka. Saka ndakakamhina ndichibva ikoko kwandainge ndabatirwa chibharo kusvika ndasvika kumba. Nguva yose iyi ndichifamba ndainge ndichingochema ndichingodemba kuti dai mai vangu vanga vari vapenyu ndingadai ndisingatamburi sekutambura kwandainge ndichiita panguva iyoyo. Ndakati ndasvika pamba vanhu vose vainge vakatogara pamoto vachidya sadza. Ndakati ndichinogara pasi ndichiti ndikwazise amai nini nevamwe vavainge vakagara navo pamoto. Ndisati ndambotanga kutaura, ivo bamunini vakabva vatanga kupopota, nekuti vanhu avo vavainge vakagara navo pamoto hanzi ndo vainge vauya nemombe dzacho dzandainge ndaenda kunotsvaka. Saka mukunotaura ivo bamunini vaiva munhu aiva nehasha. Vakabva vangotora imwe huni yainge iri mumoto kuti vange vachinditema nayo, but lucky enough vakabva vandipodza. Ndakabva ndangosimuka paya ndichitiza. Musi iwowo mukomanashi ndakangonorara muchinji house. Saka pose apa ndisati ndabatwa chibharo, paya pandakazobatwa chibharo ndaenda kunotsvaka mombe. Ndainge ndichingorara musame room umo mainge muchirara vamwe vana vasikana vaamai nini nevamwe vana vainge vagere pamusha ipapo. Tose taingorara muimba 1. Asi kubva musi iwowo wandakazobatwa chibharo ndo pandakazotanga kunzwa amai nini nabamunini vachitaura nyaya yekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichirara mumba mangu ndega. Mazuva ekutanga pacho pakazovakwa chirumu ichocho icho chainge chichinzi ndini ndinofanira kuti ndinge ndichirara muimba imomo. Mazuva ekutanga pandakatanga kurariswa mumba imomo, imba iyoyo yainge isati yatombopera, yakazotoiswa denga mushure mekunge bamunini apo pavainge vatanga kundipindira mumba imomo. Kunyange floor ndo pavakazoisa floor, asi mazuva ekutanga ndaingorara ndakadaro. Zvandaiita ndaiti kana ndava kuenda kunorara ndaibva ndatora mamwe masaga angu andainge ndakagadzira. Rimwe saga ndo randaishandisa ndobva ndavharisa padhoo, nekuti imba yacho yainge isina dhoo, saka ndaingovhara nerimwe saga. Then rimwe saga ndo randaizowaridza pasi ndobva ndazoisa machira angu pamusoro. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti amai nini vangu ndinofungidzira kuti vainge vachitoziva kuti bamunini vaipota vachindipindira, nekuti ndine mazuva ekuti bamunini vakanyanyisa kusangana neni pabonde ndikabva ndatanga kuzobuda hurwa kuzasi kwangu. Amai nini ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndichibuda hurwa. Ivo amai nini ndo vakatotanga kunzwa kuti pane chinhu chainge chichinhuhwa, nekuti ndaingonzwa kuti kuzasi kwangu kune zvinhu zvainge zvichingobuda zvichingoyerera. Ndaiti kana zvinhu izvozvo zvikabuda zvikayerera ndobva ndangopukuta. Dzimwe nguva ndaibva ndangoenda ndobva ndangogeza, asi munhuwi wacho waingoramba uchingonzwika. Saka amai nini pane zuva ravakazondibvunza kuti ko iwe uri kunhuhwa, chii chiri kuitika pauri? Mukunovaudza inini ndakabva ndatya kuti ndinge ndichivaudza kuti bamunini vainge vachindipindira, because bamunini zvavaiita vaiti pose pavanondipindira mumba dzimwe nguva vanenge vakabata banga
dzimwe nguva ndaingomuka vari pamusoro pangu vachindibata-bata. Kana ndikazama kuti ndinge ndichitiza, vaibva vandiudza kuti kana ukangotiza chete ndinokuuraya, kana ukangoudza kunyange amainini vako ndinokuuraya chete. Saka amainini ndakabva ndatya kuti ndinge ndichivaudza, nekuti ndaitya kuti ivo bamunini vanozondiuraya. Asi mukunotaura ndichivaudza kuti kwainge kuine zvinhu zvainge zvichibuda kuzasi kwangu, amainini ndo vakabva vaenda kukliniki vakasvika vakanyepedzera sekunge zvinhu izvozvo zvainge zvichibuda pavari. Ndo pavakadzoka vakabata mapiritsi, ivowo mapiritsi acho vakabva vamanwa, neniwo ndikabva ndanwiswa mapiritsi iwawo. Saka nekukura ndo pandava kutokwanisa kunzwisisa kuti kakunhuhwa kainge kachiitika pandiri yainge itori infection, nekuti bamunini ava vaiti kana vakauya vakasanganana neni, inini ndainge ndisingazivi kuti kana uri munhukadzi wava kutosangana nemurume pabonde unofanira kuti unge uchigeza. Saka dzimwe nguva semwanawo mudiki ainge achiitiswa mabasa ainge akawandisa pamba, ndaikwanisa kuita kana 3 days ndisingageze. Apa ivo bamunini vaingouya vachingoramba vachingosanganana neni, ndofungidzira kuti ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoita infection. Now ndava kuona kuti kunwiswa kwandainge ndichitwa mapiritsi yainge itori cause yesiki, ndokusaka ivo amainini vainge vachinwawo mapiritsi iwawo nekusaidi. Bamunini handizivi, asi chandinongoziva ndechekuti ndakaita mazuva akati wandei bamunini vasingambodi kana kuswedera padhuze neni, asi zuva rekuti ndakapedzisira kunwa piritsi rekupedzisira, ivo bamunini ndo pavakabva vauya. Ndakangopepuka ndichiona bamunini vari pamusoro pangu vachindibata-bata, ndokubva vatotanga kuita bonde neni. Zvinhu zviya zvavainge vachiita kumashure ndo zvavainge vatangidza zvekare kuita, asi vainge vava kuti pose pavaipedza kusangana neni pabonde vaiva nekadhishi kavo kemvura kavainge vainako, vaibva vati muka ugeze. Dzimwe nguva vaikwanisa kuti kana ari masikati amainini vasipo, vaibva vati kwandiri enda unonditorera chakati chakati mumba maamainini vako. Ndaiti kana ndazopinda mubedroom maamainini ndaizongoona bamunini vakamira pamukova vakandidzivirira kuti ndinge ndisingabude mumba maamainini. Vaiti kana vandidzivirira kudaro pamukova vobva vati kwandiri kurura nhumbi dzako enda pamubhedha. Vachitaura kudaro vanenge vachitoisa chihuri padhoo, vobva vatanga kutoita bonde neni. Vaiti kana vakapedza kuita bonde neni vaibva vati tora mvura ugeze kuzasi kwako. Ronda randakasiya ndapiwa nabamunini naamainini vangu, handizive kuti ronda iroro richazosvikawo pakupora here, ende kuti nditi ronda iri richazopora zvadii. Ndatombozama asi ronda iroro ratadza kupera. Dambudziko randinosangana naro nderekuti panguva iya yekuti ndinenge ndichiita bonde nemunhurume, kana ndikangovhura maziso angu ndikatarisa munhurume kana ari pamusoro pangu, ndinobva ndatanga kuona fesi yabamunini vangu, ndinobva ndatopera feeling yose. Ndinotonzwa kuti kuzasi kwangu uku ndinenge ndichitorwadziwa zviya zvekubayiwa-bayiwa semunhu ari kutobviswa umhandara. Ronda iroro handizive kuti ndingabatsirikana sei kuti risvikewo pakupora. Iko zvino ndigere neumwe murume wandigere naye, but ndinotomuvanzira, ndinotya kuti ndinge ndichimuudza history yose iyi yandakasangana nayo, nekuti kumashure uko pane umwe wandakambofambidzana naye ndikabva ndati regai ndingomuudzawo zvese zvandakasangana nazvo kumashure, but in the end chakazotova chituko. Ainge ava kutondituka kuti uri hure, ndosaka waivhurira bamunini vako makumbo, mwana asinganyari, mwana ainge achikwirwa nabamunini vake. But yet ndainge ndakatomurondedzera kuti zvacho zvakaitika pakati pangu nabamunini ndainge ndichitoita zvekumbunyikidzirwa, but chakazova chituko. Ndokusaka nawo munhu wandigere naye ndichinzwa kuremerwa kuti ndinge ndichimubudira pachena, ende ndiri kutya kuti zvinhu izvi zvichapedzisira zvazvo destroy again relationship yandiri, because iye ari kufungidzira kuti kakuramba kubatwa kandinoitwa naye kana achida kuita bonde neni kakusariekta kana iye achiita bonde neni, ndiri munhu wekuti handisati ndatombopedza sezviya zvinonzi munhukadzi anofanira kuti ange achipedza. Kubva ndichikura handina zuva rekuti ndingati ndakatombopedzawo panguva yebonde. Saka iye ari kuti maybe chiri kukonzeresa ndechekuti inini handimudi, handina kana feeling naye, but mumwoyo mangu ndinonzwa kuti ndinomuda, asi zvandakasangana nazvo kumashure ndo zvinondiremera kuti ndinge ndichimuudza. Ndinotya kuti kana ndikamuudza anokwanisa kuzondijaja, kana kuri kuzonzi tikanetsana maybe anokwanisa kuzondituka sematukirwo andakamboitwa neumwe murume wandakambogara naye before. Mwoyo wangu wakasakadzwa mukomanashi, nekuti
mazuva andakazotiza pamba paBamunini, mazuva iwawo hembe dzaamainini vangu idzo dzainge dzakasara uko kwavainge vakawanikwa, dzimwe dzacho dzakazogovewa, dzimwe dzacho dzikazouya dzikatanga kugara naamainini. Saka ivo Bamunini zvavainge vava kuita, vaiti manheru paya pavanenge vava kuuya kuzondibata Chibharo, vaikwanisa kuuya vaine dhirezi raamai vangu avo vakashaika, kana kuti vaiuya nesiketi yaamai vangu. Ende ivo amai vangu vaiva munhu ainge aine muviri muhombe, saka vaingondimanikidza kuti ndinge ndichipfeka dhirezi iroro kana kupfeka sketi kana kuti dzimwe hembe dzainge dziri dzaamai vangu. Vaiti kana ndikapfeka hembe idzodzo vozotanga kundibata Chibharo ndakapfeka hembe dzaamai vangu. Saka kuputsika kwakaita mwoyo wangu, handitombozivi kuti ndingatangira pai, nekuti izvezvi ndinombogara pasi ndotanga kufunga kuti saka ivo Bamunini vainge vachizviitirei kuti vaitanga vandipfekedza hembe dzainge dziri dzaamai vangu vozosangana neni pabonde. Dzimwe nguva vaitondimanikidza kuti ndinge ndichisunga dhuku kana kuti zambia raamai vangu vobva vasangana neni. Saka pane imwe shamwari yangu uyo ainge akambotiza pamba pavo. Panguva yacho musikana uyo ainge ari muhombe kwandiri, saka akati atiza pamba pavo ndokubva aenda akanotsvaka basa kune rimwe prazi. Paakazodzoka akabva andiudza kuti kwacho kwaainge akaenda ainge awana basa, but haana kundiudza kuti mashandirwo ainge achiitwa paprazi ipapo ainge akamira sei. Ndakabva ndamukumbira kuti paainge achizodzokera kubasa azondibatsirawo nemari yebhazi, kana ndikasvika ndikashanda ndobva ndazomudzosera mari yake. Akabva ati alright. Musi waakazodzokera akabva andiudza, ndikabva ndatiza, ndakangoita kunge ndainge ndichienda kunochera mvura, ndokubva tatoenda tikanokwira bhazi ndokutiza kwandakaita pamba paamainini. Takati tichinosvika kuya kumapurazi kwainge kuchishanda shamwari yangu, ndikabva ndaona kuti iye ainge achitogarawo nemurume wake ikoko. Saka zuva rekutanga ndakamborara mumba macho mavainge vachigara, vaingova ne1 room. Asi zuva rinotevera murume weshamwari yangu akabva atanga kupopota achiti hazviite kuti tirambe takagara neshamwari yako, iye anofanira kuita plan. Apa plan yainge ichitaurwa ndeyekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichitsvakirwa murume wekuti ndinge ndichigara naye. Saka ndakabva ndamanikidzwa kuti ndipinde mumarriage. Ndo marriage yekutanga yandakapinda iyoyo, ende mumarriage imomo ndakatopinda mumarriage neumwe munhu ainge ari mukuru sakwandiri. Murume iyeye aibva kuMalawi, ainge atori mudhara, ndiye aiva foromani papurazi ipapo. Ndikabva ndatanga kugara nemudhara uya. Ndakati ndava kugara nemudhara iyeye, mudhara iyeye aigara achingondishungurudza, ende handina kana kumbotora nguva ndokubva ndabatira pamuviri. Asi ndakati ndabatira pamuviri pakazobva nekuda kwekuti ndaingogara ndichingorohwa each and every day. Nhumbu yangu payakabva ndakabva ndaudza shamwari yangu, nayewo akabva ati murume waainge agere naye aiva munhu aigara achingochinjanisa magirlfriends. Saka takabva tatiza papurazi paya ndokubva tazoendawo kutauni tikatanga kutsvaka basa tiri kutauni. Iye akazowanawo basa rekutengesa pamusika, inini ndikazowanawo basa rehouse girl. Kubva ipapo mukoma ndo pandakazouyawo kunyika kuno kwandiri, kunyika kwevatorwa. But I think kuti mweya iwowo wakagara watoiswa pandiri naBamunini wekungobatwa Chibharo unongoramba uchingonditeverera, nekuti zvazvinoita ndezvekuti kana ndikakwira motikari yemunhu, munhu iyeye akatanga kundipfimba, munhu iyeye ndikamudza zvakanaka kuti handikudi ende handikwanise kuti ndinge ndichidanana newe, munhu iyeye anokwanisa kungomisa motikari yake obva atokuudza kuti buruka. Dzimwe nguva panzvimbo pacho paunenge uri panenge pari panzvimbo pekuti haukwanise kana kuzowana transport. Ndingangoti ndiri munhu wekuti handinzwirwe tsitsi nemunhu rume. Pandiri kungodawo advice mukoma ndepekuti ndingaitawo sei kuti ndinge ndichipodza mwoyo wangu, nekuti mukufamba ndinonyatsonzwa kuti mwoyo wangu wakatsemuka kuita mapisi. Ndine imwe nguva yekuti kana ndikabata hana yangu so ndinonzwa hana yangu yakanyarara sekunge musisina kana chinhu. Panozoti kana papera nguva ndo pandinozotanga kunzwa hana yangu ichitanga kurova, asi nguva zhinji ndinonzwa kuti mwoyo wangu unenge wakaita kutonhora kunge ndisisina kana moyo. Please help me mukoma. Vedare, that was a WhatsApp, a very painful WhatsApp voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Such a sad story. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Please let us try to speak with her. Zvimwe zvatinosangana nazvo mukurarama shuwa zvinorwadza. I'll be back with another episode.